maitiro ari kuita mukomana. Munhu akatumwa ende ane chinangwa chake chisiri chekuti vanhu vaende vawane upenyu husingaperi sezvaanotaura iye. Jesu wacho akanyorwa pabhana riri panze. Aumunzwa achitaurwa nezvake kana nemabasa akaita. Unonzwa mabasa eaita zvaitwa munyika. Ende kwete kuti zviri kutaurwa zvakanaka, zviri kutaurwa zvokutuka. Kwete kutuka kwokutuka vana vadiki. Kana zvichinzi munhu ndiapostoli, baba ndaifunga kuti uapostoli hwake hwaita zvisirizvo. Because haazi apostoli. Chandinotenda ndechekuti dai ari muapostora waJehovha atumwa naShe kuti aparidze Jesu, aratidze Jesu kunyika, anga asingafaniri kutitukira vanhu vaMwari. Nekuti tikabvunza naiye Jesu waari kuda kuratidza kuvanhu kuti tinongedzere scripture imwe chete muBhaibheri iro ratakatukirwa munhu waMwari naJesu achifamba, anogona kusabuda nako. But iye ari kuda kuratidza kuvanhu kuti ndauya neshoko rechokwadi. Munoziva here zvinonzi ukaziva chokwadi, chokwadi ukachiziva uchava wakasunungura. Saka kana chokwadi chichisunungura vanhu, ndaifungidzira kuti murume uyu aifanira kuti achiparidza vanhu vachisunungura. But chechi yake inondishamisa chinhu 1. Inopera isina munhu anamatirwa kana anzisimudza ruoko. Kana anzi ari kurwara simudzai ruoko muri kwamuri tikunamatire. But Jesu ane zita riri pabhana haana paaifamba akasaporesa vanorwara. Hapana patakanzwa Jesu achiti siyanai neyekunamatira vanhu, siyanai neyekuporesa vanhu. But mubvunzo kuti kana iwe wauya kuzoratidza manje kuti Jesu akamira so, otitangira kutitukira vanhu, ndo zvinoratidza Jesu. Saka ndoda kuudza hama dziri kuteera munhu nevari kumulaika vari kurevesa kuti maita dambudziko maona bedzi zita rokuti Jesus, hamuna kubvunza kuti nhai chimuka ndiJesu upi wauri kuda kushumira, wauri kuda kuti aratidzwe ndeupi. Because tikadzokera kumba tanetsana mumarriage, toenda kudzimba todzoka touya kuchechi kuna Jesu kuti nyaya dzedu dzigadzirwe, tosoudzwa zvenyika ino bedzi, kwete zvokuti nyika ichaita sei. Tiri kutukirwa vanhu munhu waMwari. Amen murundizvo. Saka pari kutukwa vanhu, handifunge kuti ungabve ipapo ukadzokera kumba uchiti ndapora. Ndanzwa munhu achinzi haana kukwana ibedzi. Aiwa, unangagwa ibedzi. Zvoita kuti udzokere kumba uchiti ndapora nokuti ndanzwa achitukwa. Saka kana pachitukwa vatungamiri venyika, isusu toti tiri pakuratidzwa kwaJesu. Toda kuona Jesu. Chindibvunzira ari kuti murume uyu auya nevhangeri rechokwadi, kuti chokwadi chacho apa ndechipi? Vari kutiza machechi vachienda vachiti aiwa taibirwa takabva kwakati tazowana Jesu. Hamuna kuwana weNazareta, masiya Jesu chaiye chaiwo, makuuya kuna Jesu chiwenga. Uyu ndiye Jesu chiwenga, ndotsotsi ramainga. Ambokutorerai zita akakuisirai pamberi akati ndiwane mabatiro evanhu, akaona pakanzi Jesus romhanyo, but mukati hamuna Jesu. Zvinoratidza Jesu mukati hamuna. Saka inini ndinoda kubata pazita kuti chikomana usati waenda kure, tiitire zvaitwa naJesu kana uchiparidza weNazareta. Chinangwa chemurume uyu kana muchida kuona kuti ndiSatani, ndechekuda kuti vakuru varwadziwe vanzwe kunge machechi asisina umwari akuuya kuzotuka vanhu kusvikira vakuti taakuvhara mamwe machechi. Chinangwa chemurume uyu ndechekuvharisa machechi, kwete kuti aratidza simba, ari kutuka kuti machechi avharwe. Saka mukaramba muchimusekerera makanyarara muchiti aiwa isusu tinoati haasiyana naye bedzi,
benzi mukasaruudza kuti wakupenga wakuenderera muri panhamo rinokusumudzirai kofini rikakudyirai chitubu mukaramba muchimusengerera murubondo anonokuitirai zvimwe zvinhu mukatiza munoziva muchinyeperwa kunzi kuamerica kwazoita abva kwababa Guti ati aita chakati haana kukwana anobva kwababa Guti achiti aita chakati achisapota benzi iye akamboenda kuamerica neanoitini yababa Guti akatinda Mwari akati Mwari wababa Guti anoshamisa ozonzwa kuti ndaibirwa mari pamatarenda ndazowana chechi chairi chechi ipi yawawana waona pakangonzi Jesus pinda mukati uone kuti muna Jesu here achiti bhaibheri ramuri kuona iri rakatadzwa harizi riro chairo harizi correct ndiri kuda kunyora bhaibheri rangu vanhu vakanyora Matthew makava unoziva kuti kana uchida kunyatsoona kuti kurwara chaiko chaiko uku kwakupeka rozi ukandiudzira kuti bhaibheri iri harizi riro uda kunyora rako ndopatava kuda kuziva kuti rako richatangira papi kana iri chipenda pana zvakazarurwa kwakuzouya zvakavhurwa zvachiwenga pochitanga uye nemaevhangeristi ake zvichiteedzana vachitinyorerei nyaya dzavachanyora ndodzatinoda kuziva kuti nyaya dzavachanyora ndedzipi dzokutaura kureba here kwaprofeti Makandiwa ukaona munhu amira aitaura kuti kureba kwakubhadhariswa kuonekwa kuti wakareba kunobhadhariswa uzanakangoti murume uyu kana vakarorerwa so ndinonzwa tsitsi wozi ukaona munhu achidai nyika yese ichimuona kowatimo vanatezvara vake iye aenda kumusha pedzi iye akagona kutuka nekukura kwaita baba Guti makore bedzi ngatimutane makore bedzi haasi munhu waMwari aiwa zvaari kutaura ini oraiti tasiya baba Guti because baba Guti tikaenda kumaruzevha kwese kuti tinogona kushayikana chembere 1 nemakore ana chavachengetai kusvika vasvike pavasvika ndiMwari but kunoita mukomana asati amboziva kuti upenyu ndehupi because uyu upenyu hauzivi ndiye unonzwa achiti haasi munhu waMwari uyu anopeka itsotsi haati baba Guti anototi Guti isu hatigone kutsanangura tichida tinonzwa kuti ndibaba Guti takakura tichimboyo ndibaba Guti but kunoita murume anopfugamirwa naprofeti Makandiwa vachiona chaMwari chiri muna baba Guti but kunoita rombe rahaya city sports yaro rega inonzi Gomba haibhadharwe kumbopinda chete mugomba kwakutoparidza ndopo unotanga kuona kuti neakakwana kungonomira chete musiriti kwakutoparidza zvinoratidza kusarongeka magaya asaplaya chibahwe chakawanda zvisingaite chikaenda ndochibahwe chimwe chagaiwa chaane hupfu huri masupamaketi iye uyu chaatuma mukadzi wake kuti enda hupfu akumba nemukadzi wake achidya sadza so achiti magaya ibenzi sadza rari kudya chibahwe chakarima namagaya obva ati mangwana ndikuda raisi munyatsorowa kari kasaladi saladi yacho hazive kuti akarima kabhiji racho ndiye magaya achidya so achitidei magaya ibenzi itsotsi riri kubira vanhu nendandi dzake chiri kunzi ndandi iristband tichaibata iyoyo tichaibata panext talk show tichaibata nhasi nokuda kungoma saka naona munhu achitimba sadza so achiritimba obva ati magaya ibenzi haasi kutoziva kwabva chibahwe chagaya hupu hwaari kudya apedza ipapo obva ati mangwana vana ngavaende kuchikoro vadya mapotato haana kubvunza kuti mapotato akarimwa nani munhu akarima mapotato zvakanetsa last year aipengera magaya ndimagaya mapotato akazara maketi yese akatuma mukadzi kuti ndatenga mapotato woita basa rokutuka magaya aisa kuti chikafu chine